Mwana wangu akafura nyoka yehuyu. Akafura nyoka yehuyu nokuti nyoka yakatunesa kugarira murodi. Inyaya kuti ndakadya mwana wasekuru mwana wavo ndonyaya yatapirirwa dare pano. Muri kutobvuma ini makazira? Ndakabvuma. Taurirai mambo chokwadi kuti ndimi here makauraya mwana. Ichokwadi. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority. Angati ipinde. Mapiki dad. Ba, ngapi? Pika isa anchi changu na anchi zona. Ndero kuzo. Ndinopiga pamberi pamwari. Pamberi pamama. Ndimchataura pana apa ndichataura chokwadi pamberi pamama. Good. Amai ndiso so. Ndinopiga pamberi pamwari nepamberi pamama ndataura chokwadi. Good. Ndinongobvunza mimi mbuya. Mamisirwe ipamberi pedare. Pamberi pedare. Makanganisana nawo papi. Na sekuru wangu awa. Ndisekuru wenyu. Sekuru andaziya mama. Alright. Kumzukuru anoita sekupikisana nasi. Ndirinda kudzorera mududu. Ndirina kudzorera mududu. Wadzorera muzukuru. Wadzorera muzukuru. Alright, atiende mberi tiri. Hanzi kudiko naye gogo wangu. Chii chanetsa? Soro mama. Sijokalisa kanetsa mambo. Mbakasikura mandaziya mama. Apana chandakazviva kuti kwaitika nhamo. Ndanga nditori nguva yekuti ndichikunda ndinozotengesa. Ndakaona leshe hatuya kumba ndinozotengesa nhamo. Zvakabva zvandikachamidza mumba. Ndichibuda mumba kuti ndichienda ndakasangana nevanhu akabata mwana achienda kunyika. Zvakandinetsa ndakabva kusha mukati mwana. Undotsambira, ndotevera, ndosasina kuziva. Ndibva ndapfuura bva ndainonogara mukana sekuru kuyeni. Pavakauya vese vanhu vese vagara ndakati kubata sekuru wangu maoko. Ndapedza kubata sekuru wangu maoko ibva ndazoenda kubata muroora. Ndisati ndapedza kubata muroora ibva ndarohwa nezingi neshamu nareshiyo. Ndakarohwa nemupina. Apo ndakarohwa. Bvuma uri muroyi. Ndowadya mwana uyu. Ndakati akanzi uri muroyi ndowadya mwana. Kati sekuru, ndinotokati sekuru ndiye akanzi mambo ndakazobvuma ndichokati sekuru soro ndindakazvita ndakabvuma mhosva sekuru ndakabvuma mhosva mambo zveshokati ndindazvita ndarohwa tainda nyaya yekuti tinogadzisana kwasabhuku taitaura njira ndakabvuma haresho akabvisa demo rake mumashure komodza kuda kuyazonditema demo rikazobatiwa nemapurisa yakaapatora demo asi kuzoti demo chomura ndirikumba vanhu vasabhuku ndakagara zvanga ndakanokusimuka nakunyazvita sei inyaya yekuti ndakadya mwana wasekuru mwana wavo ndonyaya yatapirirwa dare pano. Mati maazoitaura pane kataura kamazoita. Muri kutobvuma ini makazira? Ndakabvuma. Hapana kubatira shavu. Zvepano zvamabvunzwa asi zvokumanikidzana zvokurohwa asi apa chinyatsotaura ichiwari kuti makabvuma. Ndakabvuma. Aiwa nyatsodzwa zvandikubvunza inini. Uko kumba tanzwa kuti makabvuma ko. Amen. Asi taurirai mambo chokwadi kuti ndimi here makauraya mwana. Ichokwadi. Baba mama kwira dare mamuchiti kudini? Chimbotipewo amai vataura pamusoro ipamo.
ndakaona kuti ava nosabvire vanhu mubvungu. Ndaona kuti nauyi havana kukwanisa kuti vanyatsopa judgment nokuti ndaati ini handina mhosva naye nokuti muzukuru aita izvi nokuti zvikonzero zvaaitira izvozvo handizive nokuti nyaya yake yaakaita ndeyekuti mwana wangu andamirira pano padare imhosva yekoti chete abhinywa nematsotsi aifanira kunge da zvikupura wega asi ndinofanira kuzvikupura inini nokuti ndiripa kwacho nokuti zvaitikira kumaoko mangu. Mwana wangu yanodzi akapfura nyoka yeuyu, akapfura nyoka yeuyu nokuti nyoka yakanga yatunetsa kugarira vanhu murodhi. Saka vakomana vakaivhima kuma 5 yakanga yamuti ndobva vaita sei ndobva vaipfura yaurayiwa nyoka iyoyo yakareba 2 meters 200 kureba kwayo dzinza 4 meters nyoka yaishamisa chakandinesa panyoka. Mwana wenyu anonzi ane mwana wakafa Anonzi Jerry. Ore taurei. Saka chakandishamisa ndechekuti pavandidedza vana ava kuti baba taiuraya nyoka yanga ichinetsa murodhi nokuti yanga ichitotambudza nevana vese vaenda kuchikoro taiuraya ndobva vandiratidza nyoka iye vaidimura musoro haina kuoneka ropa isina kuoneka ropa sai zvakaitika kumanhirume zvandikutaura kuseni kwacho uyo akapfuura nekumba kwomubvana wangu achibvunza kuti nyaya yamainini makaona here munhu akauraya nyoka. Avana mwana womusikana akati kwete ini handa kumuona. Uyo akaenda kwaaienda akachiti handichadzoka ndobva aenda kwaaienda aenda kwaakaenda ndobva adzoka saizvozvo ndobva akataura kuno atsambukazve ndobva auya kuno mwana wangu yemudiko akachinzi makamuti ndinyepera sei zvino ndamunzwa munhu akauraya nyoka iwe ndiJerry ndiyakauraya asi hapaite 3 days kana kuti 2 days pasina kuchemwa. Hazvina kundirwadza maningi nguva iyoyo mama ndakati semunhu mukuru pamwe mwana mudiki ari kungozvitaurawo kungotiwochere ari kutaura nokuti dzimwe dzenguva ndogona kungopara mhosva ndakamirira kuti zvienzaniso zvacho hazvikwanire. Pakaita 1 week yechi2 muzukuru wangu ndakaswera ndichitamba naye zuva reseri kusvika aiwa ndikove mama handina zvandauya ndauya handikakanga zvaita saizvozvo muzukuru wangu akapedzisira kuyamwa na 11:15 ndichibuda panze nokuti muroora naye ndinaye kumba ndazorara inini ndopa ndakazomutswa akachinzi baba mwana ashaya. Nguva yandomutswa kunzi mwana ashaya kumakota 12 mwana angatoma miri wake kuita kunge amhene akashama maziso akashama muromo wakashama zvakandishaisa chikuita kureva kuti mwana wakutaura kuti akazomurowa akabatwa nehasha nokuti muromo wake wakanga wazadziswa. Ndo mashoko aita kuti tisvike pano mama. Mbuya aya mazuva ekuti arova nyoka patore mazuva matatu makareva ka yemazuva matatu mungu mama ndobva saka hapana chamakambonyeperwa kana kuti matambisirwa nguva tashama muchitaura kuti mwana afa handakana kutombotaurwa tazoona vanhu vakuenda kumakova vakabata mwana ndatoshamisa nazvo maishamisika nezvinhu zvamaronga naiko ndakabva kuri kuseni ndakangorara kumba kwakamadza ndaiziva asi zvinhu zvaitwa mama ataura kuti mwana apfeka zvanga zvaitika handi mama akazoronga kudhara kuti nekugumbuka kuye nyoka yaroverwei kuchatofa munhu mama zvireva nomuromo wedu kusaka munogara sei munyika hamutirwei
asi nyoka ndenyu zveshuwa gogo Baba, ndati nyoka ndenyu zveshuwa nyoka. ongu Nyoka iyi haizi yangu iyo. ndiani muridzi wayo Handisi kuziva. ko sei makagumbukira kurohwa kwayo Mati. sei makagumbukira kurohwa kwayo Zvinova ndiko mukurarama. yaimbogara kupi nyoka iyoyi neko Mati. yaimbogarepi nyoka iyoyi yama Ini payaigara handipazivi. Akauraya ndoakomana hapapazi. Handipazivi kuti yaigara pari. Naigo, Baba. nyaya yehoroi dai inonetsa kana kuti changamire vaipedze nyaya yehoroi kana kuti vakupei chikero chokuti uyu mburoi uyu yatsva inopinitse ndiani amainyamina yemunhu Tinadzo dyangu imono. Sekuru varipi? Sumukaitidzwe seku nhai sekuru mubvunzo wedu uri kutaura kuti ndimi ndima tova baba wagogo ava handiri hanzva dzenyu muri kupanzwawo sei kuti gogo nasekuru kumusha kwaamai venyu makaita parwa yekuti nekuti pavakanga kutaura gogo vatambonzwa tsitsi nokuti unoenda panhamo vazhinji tiri kunendedzerwa ukachembera unonzi muroi ukaita sei unonziwa zvavadai ndo vaita izvi unochinyeperwa zvimwe wetokwadi kukura kwangu kwese kwandaita munhu andaona anopinda denga chaidibobva vanotaura zvikwati zvangu avo vanopinda denga nokuti veunuro inoita kuti uende kumberi vari kureura zviri kuti kana mwana mucheche ari kunyatsonzwa kuti ehe ndivo varidzo basa muri kunzwawo sei nezvekutaura hanza dzenyu munozvitowo kudii kutanga nehorombo wakadaro zisive chiregai nditaure nawe pachena kutaura chokwadi vataura nhasi vachikuda pachena tuhungu nyoka zvakaitika zvese kuti zvidaro ndendakazviita izvozvo ndinozvitenda asi inini ipapo pakati pakagaza mashoma shoma ndimaererano nenhau iyi ndofunga dai kuri kuti pakutanga akateerera zvandakataura inini dai tisina mhosva vana sekuru kuti tinyangadze kana kuti dai tisina mhosva kuno kwamama nenhau dzakafanana nedzidzi saka isi chanda akukomberesawo mama kumbira kwandakaita panapa ivo ngavataure zvinhu zvavo zvavanazvo zvavari kushandisa mabasa ravo kuti zvijeke zvikude pachena kuti zvinhu zvedu zvijeke nokuti kutaura kwandakaita mabasa ravo kuvanzirai inini zvagara baba pangu andadzangu achichengeta baba wangu kufa kwakaita baba wangu inini pamusha pane zvakapiwa nababa Zita renyu ndiani baba? toya kumashoko zvakare hanzi Zita renyu munonzani? ndinonzi Alexander Kanyindura. Alexander Kanyindura. Nyandura. Taureni. Ndikukomberesa kuti munhu kana ati chokwadi izvi ndakazviita ngazvikude pachena zvasara zvacho zvipiswe kuti zvijeke nekuti zvinezvi zvandipa urombo kutaura chokwadi maoko angu andinoshanda chiri kuda hapana asi ndaiziva ndinotenda Mwari nezvinhu zvaitika izvi nekuti ndaina matutu Mwari ndove chokwadi chikude pachena nhasi chakuda pachena kumusha kwasekuru nekuti inini pavakaenda kuna sekuru vangu vakunogara sekuru vakatombotiti muzukuru vakai sei wadzinga ndikati akuita sekuru pane zvandiomera handii mazuva zvino izvozvo manje ndo zvandauya kuno kuti dai zvichikwanisika semunhu azopira pachena nhau yake zviri nani zvasara zvacho zvikude pachena kuti iye neni nemurese tibatane izvonitora pandikutavanavo mai wangu akastroka nokuda kwanzodzi yangu nevamwe vanhu handii mazuva so far ndine 5 years toya zvakare nyaya iyi pane mwe anga ari apa kuti ake panze ndaenda zvitaura aripo ndofunga tese tiri vadzidzi uyu mudzidzi ini ndiri mudzidzi kusangana kwake paina materecha ifanozozwa manhenga mubata shangari pana pandakaonakuda akareurura kuti inini ndiri muroi sekutsanangura kwaita nhasi akabvunzwa kunzi iwewe kana wakuenda unofamba sei
zvikanzi kana ndavakuenda ndinopinda muhuku toenda kupurazi wakafira murume wangu ikoko kune matemba uku kune brai zvichiitika saizvozvo vana vesangano ndovainzidza ndobva ipapo zvakare kana maenda munoshanda sei basa renyu vakati iyo kana taakuvhura dho inovhura vane magara kupinda mumba chitipai zvinhu zvenyu zvamunoshandisa ipapo vakavabvumira kanzi kwete handikwanisi timakona izvozvi ndakabereka vana vasikana musikana wekutanga achiroorwa ndakashedza handa dzangu sese vakaungana handitika mukwasha akaita zvaakaita ndisikazoti ipapo ndakakanganisa pariziro 4 vese avo hakuna pfuma ikuuya vakaloka ndikashanda mani vari kuloka saka chinhu chiri kuloka chacho chocho sekutsanangura kwavaita ndiri kukumbira kuti dai zvinhu zvabuda pachena mazvita sekuru maita basa gogo timbonzwawo kamudare umu aiwa sisati musadari zvadosatira taura gogo madhwa tataura ndo baba vasara ta handiye hanzvadzi yenyu handiripo kwemimi kukunogara kumba kwase kuhanzvadzi yenyu chii chikaitika kuti musagare nehanzvadzi yenyu sagare nehanzvadzi yangu chakaitika kwanzvadzi yangu pakafa baba wangu baba wangu inanga anotambo zvinyawo vaitamba zvinyawo ka ndofunga nitakakokodza neadziningina vangu pakasati tivatatu tikativaningina baba bedatoaitire zvigura tikarega kuaita setinonama tombomira kunamama tikavapedzapo nenyamadzo baba akazvonzo zvaitawo zvakanaka hama dzavo akapedza avabudha akapikisa akati musha mangu ndiri mupostori hamuitiwe zvinyawo hara hanzvadzi yangu manje taita basa rierapera vanhu vapamwarira ndopakapisa muromo wavo kuti wewe usadzokera kupurazi kwakafira murume wako pakuita murume wako kupfeka tirauzi tikanai kuti ko baba tikarega avanobvawo zvinyo tikarega kwatirangoniki zvinobuda here hatingawapidza muchetika munhu anoni aita sei ane cheti yake abhudhi wangu akatikusa ndopandakatsangana bhudhi wangu nindidaka daka nehanzvadzi yangu ipapo tagara nehanzvadzi yangu tichingobonetsana nofunga muroora wangu nini akabuda shame akati nii ndiri shereketi akadaidza mapostori wadzidzi akabuda neshame kuti ndiri shereketi ndoda kujeka nirudhiyo yakatitotee kwibani riri shame rakabuda pamuroora wangu ine ndichibvunza andina naini zvokuitika zvizvinhu here izvi akandimusisinyana ndikati imazona mangwanichapomerwa mhosva chimbomirai tinzwe gogo tainzwa taona nyaya patakatida kuti tinzwe ndepekuti tabvunza hanzvadzi yenyu kuti unzwai mwanasikana uya zvaari kunenedzerwa nokumusha kwakazvarwa mai vavo imamuna kuramba chinhu kubvira nasekuru venyu vachikutaurai amuna chamapikisa takakunamatai kumwani vegererai vanotadza nokuti kana wapareuriro yakakwana watotaura zvauri saka imimi dambudziko razotaurwa nehanzvadzi yenyu taona zvakare tichikubvunzai somaonera andiri kuita ini kuti sekuru vari kutaura matambudziko avari kusangana nawo vakutananisai pamba ndimakatananiswa pamba nehanzvadzi vakandidzinga nditorangoda hongu kana kuti kwete mabva mauya kunopotera kumusha kwamai handitika sekuru vakutananisira inyaya yokuti pamakatamba kupedzesa maida bona rababa venyu vaitamba zviguri ava mudzidzi vakati ndiri mudzidzi handikwanise kuitirwa izvozvo pamba pangu nokuti chitendero kana imi munoziva kana une chitendero chako haumanikidzwe kuchiita zvakati unoramba imimi ndokuhakira ndokuti tafikisana kamati ndopakabva patandadaka mabva madai kukotekera chibundu dakaratanga saka chamava kuti kuhanzvadzi mapedza muchawirana naye makuru vana vacharoorwa kana chiya kana nibata chakanaka shaverei zvakare ramuri kuramba kunodura kwadzidzi makati munosea kwawimbeni maenda kunaro kwasekuru futi makudhana vasekuru vai madaro muri kuedzerei mwari naigogo kuti inimo murukuza kuti ndine shaverenyu hanzvadzi yenyu pane zvinoi kukumbira kuti zvamao zvipupurira nomuromo wenyu kuti izvi zvakandiwana ndinazvo mashavira mwana kwawarikacheja handitika imirenyu hamene makatenga here zvasekuru zvozvigure makatora imimi hanzvadzi yarambawo nhaka yezvigure imi ndokwamatora nokuti makazviti ndiri mwana musikana mukuru handingasei zvinhu zvababa wangu zvichienda zvega zvezvigure zvendatora saka nekunamata kwenyumo madii kungosarenda magona kuyananisana nehanzvadzi nokuti zvinhu zvechokwadi munazvo hamusi kuramba zvinhu zvenyu munazvo zvechokwadi munazvo
avari kuti chipedzesai ka pamakabvuma pai kuti inini kuizvi zvose zvamaita padarira chief Masembura kuti inini hehe kuroya ndoroya nyoka iyoyo yakatourayiwa ikatondimvura saka ndikauraya mwana wasekuru. Nhasi uno futi hanzvadzi yakarambire kutora zvinhu zvababa zvezvigure imi mabva mazvitora makorekta zvese mazviunganidza. Vari kuti dai machipedzesa reuru renyu yakakwana yokuti uroyi huye huchenyurwe huite nani. Ende zvamakatoita kudhara mukati pamuri papa munyika ineyo kwaMasembura kudhara wenyu kwamaigareko kana ndokupi kwamamuri makaita zvinorova midzimu yemuno yaramba. Nyoka yabuda pachena imimi muromo wenyu kupupura wega kuti ini ndoroya ndinoroya zvechokwadi ndinazvo uroyi ndinawo zvababa vangu ndinazvo machimaka muno munyika makatopara magagara dzomudzimu yemunyika muno dzenyoka nokurova nokuviga inonzi mvura mwana mudiki hana mhaka hana chaakambokanganisa hana chakaita sei muno munyike kwaMasembura kuti muchimubuda kana kuti muchimugara madi kuchingopedzesa kunonyatsovhura zvamunoita madhoo enyaya nematemba bhaya amunoita nebhurai mangobudisa pachena zvooneka kunzi munyika vanhu vanopuhwa zvinhu zvakasiyana vaite ndo pari kukumbira hanzvadzi yenyu ipapo usi kuti changamire vangakukumbirirei. Hanzvadzi yenyu iri kukumbira kuti zvamabuda pachena kochingobudisai zvese zvobude pachena zvireruke anoti kudina zvokupo. Ine chikumbiro changu chazikuda muna mama toda kuti vanogona kudedza chakatomba vadedza panotakiranzo panowangu ndichada kuchikumbiro changu muna mama. Aiwa musati mamba vasati vakupindurai kutaura neni. Mambo Masembura vamunoona havabudise shave havashedze shave havana kana mhaka yechi munhu azvipupurira pamberi poruzhinji kuti ini ndinoroya ndimunozamaurire shave renyu vamwe venyu vanokuimbirai rwoi rwenyu usiku mambo ava vanenge vasipa ndimunoziva kana muine mari mambo kodzero yavangatokuitirai kunodaidza n'anga dzehurumende dzinoita kuti shave renyu riuye ribudire munyika ine kwaMasembura vanodaidzwa havatadzwe motipa mari motikari yamambo ende etotaura novavo vari kuhurumende variko imi purazi kuti kuvadaidzirei imataura mega kudhara kwamurikutambisirei mari yenyu naikoko mataura kudhara shave munaro kosaka makuda kuti tibude papa kana dziri nyoka dzakawanda ziturumwe makuda kudaidzira foni muno kuti vanotakumbetsera anoita sezvavari kutaura kuti shave ravo risvike kana kuti ribviswe variko vanoita basa iro. Gogo ini kune vari kundijairira kuno manzwa tichatombopinda indoors kune vari kundijairira kuno aya ndotamba nagogo gogo kuseka zvedu zviri muvanhu handiti havasiri vakazvitanga zvinongouya mwe munhu usingazvifungiri ndisingazive gogo nhau iri kutaurwa paya kusunungurwa imi munotenderana nazvo here kuti zviripo zvacho pakanzi pawanikwa vanobvisa zvibve kana zviro zvikudzamata tari kuteneka vanhu anombiita kuti buda chivaracho panobhadhika ndozvovanhu zvinoita ndisingazive chandira kubvunza inini ndechekuti inini hangu zvamashava ndezvizive nokuti nhandina handitika imimi parinouya munorinzwa here kuti rawe ina havana chandimanzwa saka oraiti kana ndikanzonzi rinodedzwa munomu richimhara pamuri handitika chii chamunozoziva handiti saka zvakangofanana handiti saka chana nchiona inini handitika nawenyu yabva kuzvipupurira mega hanzvadzi dzenyu iri kupupura ava ndasekuru vari kupupura uye pari kupupurwa zvakatoitika handiti isi hatina mutemo wekuti tinogona kuisai kana mujeri handitika asi titarisa tiri kudarira chevanhu munotone mhosva yekudeura ropa handi mazvana munotone mhosva yekuda sei yekudeura ropa nokuti kufa kwemunhu kudeuka kweropa saka pai zvinezvi pazvakuzobudai zvinezvi mazera iri rakadeuka ingani anombona zvokuti kurarama izvisi kwakutotityisa
nekuti izvi izvozvo hazviperere kuhama dzenyu chete, shava rinofamba kwese. Saka todina igogo. Haiwa taurai makasununguka gogo kuti peitwa sei chinogona kubatsirika kwamuri. Ngawandibatsire nizve kuti zvinyatso kuita kana chimundifundidze zvinhu zvina toda kungobatsirwa. Munobatsirwa nevanhu vakafanana nevapimi mamufunga kuti vangakubatsirika? Vanhu vanobvisa mashava aya. Izvozvo makuchida manje kuti shava renyu ribviswa nditi ndizvo Ndoda kuti titaure pano padhivano pane vanhu. hamurinzwe mimi munozorinzwa here? Handii ndizvo mataura mai manje namama. Imi hamuzozvinzwa kazvakutaura rinouya pamuri mudzimu munoedza zvainezi. Makamboona munhu akasvikirwa? Musati maona munhu anotamba vanoita zvemudzimu zvechivanhu oraiti kana zvemashave. Munhu anenge asvikirwa neshave zvaanotaura anozviziva. Aiwa haasi muprofita. Shave harisi muprofita. Shave nemudzimu zvakatosiyana haasi muprofita. Muprofita ndiye anotaura zvaanoziva. Chabekana akazouya asi pari zvinezvi zvakati nezvakati zvakasara kupurazi uko ndozvakati nezvakati zvomazvinhu ungozvireunesa munhu vakazvipira kuna mani kureifairekwana gogo zvinhu zviye zvikatorwa muona kuti muchanenezvikatorwa ndizvinohamusi kudanana aiwa ndikudanako kuti ndizvifungidzire ndozvishaya. Hamusi kuzviziva kuti ndoshandisa nyoka iyoyo ndetine mwamutiziva nyoka chite ndeyamaiza zvino gogo imipizero yenyu yadzikutarisa mukufa muchikonya nokuti muchadirwa panopeturu mukafamba vanhu havambokutema muchadirwa peturu muchafa muchitambudzika nezvinhu zvamamapurisa pachena kuti ndinazvo asi ndazvichibva asi mukuramba mati kuchibuda pachena kunyaso kuti zviti kwazo zvipinde pachena zvotorwa zvazvo ngamaudzwa kuti kudhara zvinowanikwa muvanhu panokufa muchishupika Makamakwa here? Nhai gogo munogara papi manje zvinezvi? Mune musha here? Makamakwa nasabhuku? Mushandi ndogara pasekuru richard. Mushandi sekuru munyina wava mukoma wava Haasi mukoma, mwana wamukoma. Baba ndasara kuchi. Saka imimi hamusitoriwe kuno munotoonekwa makabva. Mutoonekwa makabva. ndakabva kupurazi. Kupurazi kupi? Ndagara kupurazi vayongi. padhuze apa Gogo isati kunogara nemisi. Isi gogo isati kugonei. pasina zvakawanda kungodzokera right. Taura titi inini vanoda kuti zvepangwana ndida kuziva kuti vanhu havakani positokunonesana uyu mamata kuzongotipedza kuti indinyakurova maya zvakazokisa nyaya uri kuti vangani vapana vazukuru vako ndovakubvunza kuti vangani here kana kuti uri kuti shamwari dzavo dzine mashava ingani ndizvo? Handiti muenzere akauya mumusha menyu aiwa chiripo chiri ndechekudai ava vazive munhu handiti nyaya yakangonaka kwavari ndeyekuti mima mune tsitsi dzakanaka dzokuvachengeta saka handimaona kuti munhu aramba kuchengeteka kana dai anga iri mbereko kana achiruma munhu musana unozoberekwa ni ati kana munhu akaberekwa kumusana so akabva aruma musana wamubereka anoberekeka saka munoita sei munomutonesa saka mimi onai kuti muzukuru adzokera kwaanokwanisa kuchengeta kusiri
aiwa shamwari dzapo ati kuti zviperezvo kureva kuti tenge tatodeedza ana sekuru ava vane matsamba vaya vobva vangogadzirisa magadzisiro avo, asi havasi vega vanozoita nemimese murimo mukati munozodzungaira futi. Ada kukuudzai sekuru ava tomboita zvekutamba vanotogadzira mese muri ikoko pakamusha kenyu kesaka tikatozoona mudana hapanoita munana. Ndakukuudzai zviri pachena vandoita munana. Sekuru havanetse kudaidza, tinogona kwadaidza kuti yai sekuru mugadzire izvi isiuti mukubvisa izvi, asi manje pakati penyu manje panoongera kana idzo shamwari dzinotaurwa idzi dzinotouya dzega kuzotaura pamwe chete neambuya. Sekuru ava vane mushapamba vakamakwanisa for 3 years. nhasi amai mukazi chiendai inosvosvikira paipapurasi pachemba kapabva kudhaya munosvopinda pai mukazi chiendai munotoita nasi vana nyekuenda chigamisa problem apa mati kuti ipa Nikaona baba. Idari rakatopira kudare. Amai vari kudura. Ini kureura kwavapita havaziviwo varikutaura. Totaura nemweya wati amai ava dai tambogona kuvabvunza muchiri kuzvida here kana kuti kwete. Kana vati havachazvida totsvaka nzira dzekuzvibvisa. Chete. Asi vandinobatsira. amai vadaira kare vakati vada kubatsirwa ndii inini ndandi kuda kutodzoka kunana baba nokuti musha unana baba wavo apa musha uyu watu ava vatu vanenge vada kucheneswa ka handiti saka imimi munokwanisa kutsvagira munhu kuti anoaita kuti vacheni edzoka kwamunhu pamusoro imambo ini handigone kuti ndife kaviri nokuti uyu munhu akatodya muzukuru wangu izvo ndikurwadziwa zvakadarikidza stereki mashoko andinoda kuti taure mambo takuda point yekuti apa hatichati tichadzokorora zvakapfuura apa takuda way forward takuenda way forward iripo ndeyekuti uyu munhu uyu anotoziva zvinhu zvake zvinhu hazvidi kuti zvinotsvakirwa munhu kuti uyu autore anogona kuenda kutora wega zvinhu zvake ozviunganidza apa chete baba metitaurira nenyaya dzechokwadi pamusoro ngatiwirirana vanhu vedare ka kusatidi vanhu vanotanga vakura mai macho munhu akanoromba ukanonotora tumidzi tunosvikopambika nyange vakaya natwo vakatwisa apa makatupisa tunopedza dambudziko renyika nyaya yechokwadi iripo ndekuti munotsvaga munhu wemweya kana wechii anochenesa musha kwete kuti titi vanonotora zvinhu zvavo vakauya nazvo munozviita sei isusu munomati piseka isusu munomo musatonenge tiri aiwa saka isusu nyaya yedu ka ndofunga mese vanhu muri kubva kumamisha imi mandika makaona munhu anenge akati anenge kubatsirwa munoenda kumweya kana kuti munotsvaga munhu wechivana anokubatsirai musha kwete kuti muti munhu nganoenda iwe wambosundza ndini zvimwe zvese tingatendere avanga chikwadira kuchiziva achikwadi chokutanga zvipo ndinochini zvakuda kuti baba nemhuri yako vabatanise musoro pamwe chete vokwanisa kuita mudere mudere moenda paanotsvaga vanzvinge kuti ava mai avacheneswa ndonekudiwa chika chiramba zvokuti andikuota vanokuta zvovega havachatobva vanhu tobata zvezvovofukiva vamai vama kuti zvibata iva vachatobvona chimwe chinhu tazvinzwa kumwanakomana tingarambe tichitenderera nyaya yagogwa nyaya yamabvuma udhara munhu esatozotogogwa vanhu vanonzi muromo
zvisizvo kunzanzi ndakanangwa ndakaita sei Shavera vari tovanetsawo vatandaniswa kakawanda vasungudzwa vaenda kupi vada kubatsirwa asi kunaka kwazvaita kuti vabatsirike kurwava sekuru munova hanzvadzi yemunhu uyu kana angave mukuwasha izvi zvaitikira kumusha kwanamai venyu dai zvaitikira kumusha kwavatorwa manga muchipuhwa dambudziko pamusana pokuti mwana wababa venyu mwana wamai venyu imimi sekuru chendaimunetsa musoro pamwe chete nana sekuru venyu muri kutonyara kunokumbira ana sekuru manga maita mwoyo chena wokuchengeta mwana wenyu asi tarisai mwana zvataibva kutaura kuti mwana wenyu ndozvaari muchiita pamwe chete panoti okwamai amirapa okwababa amirapa ringave chave rudzi risingaperi muchitsvaga munhu kana ringave zuva guru ramunotora vechechi avadhimonera varobuda vabviswe chave iroro ndomashave rikabata rinotora zvinhu zvaro rega asi masangana imi mana sekuru nechi nokuti mhaka yakafanana nemwana apara mhaka handiti amai avanogona kunge vaenda vonosvikana mumusha mana amweni vouraya amweni vodya amweni chinoripisa kuti chiripo chakachibva kune manzvadzi yacho handiti sekuru munozviziva kuti iwowo mwana wabereka uye anonokuparira mhaka iwotoripa kana pana zvinobhadharwa ivava vashavera vanobhadhara chinera ngozi yamatora kumusha kwaamai adyiwa mwana wanzvadzi yamai venyu inobhadharwa nani nemi maparirwa mhaka nemumunhu mumwe chete ivava vakutokutorera chine munoungana semhuri nevana venyu mokumbira vana sekuru zvakare aiwa munhu uyu akabvuma tinokumbira regerera nasekuru moziva kuti hana dzavo dzichafara sei nyika yakanganisirwa naamai ava zvakuda veukama kuti vaise musoro pamwe chete Shavera vorabva tinovabhadharira ndosaka ndataura mazwi ekuti gogo mukarema muita zvamuri kuita izvi vachabhadhara kuti pasi pamano vanhu vamakadya vese avo madya mwana mudiki munyika muno mudzimai muno yaramba ropa ramadeura nyange hurumende kutaura pamatiki ichinzwa kuti munouraya muri kuenda kunogara kuno ari kuguruve uye vane manjeri muchinotaura nyaya dzenyu ari kubuda matv machitaura kuti ndaidya vanhu ndaizora dota ndaidii muri kutakurwa zvino dare rino harina kuve kukwendesai muri munhu ari kudzivisa tisimati ndibatsirei zvinhu izvi zvibve ndisari ndiri naye handiti alright pamusoro imambo inini ndine sabhuku yevanhau sabhuku mutandiri uyezve tine ukama huripo hwokuti baba vangu inini nababa wavo vakamira kuti baba akambezwa vakanorora kumwe chete saka ndikatovaona vamukoma wangu zvakare musikuru wangu dambudziko iroriri ranetsa payakauya kudare kwangu kwasabhuku tichitaura nyaya iyi takaedza kuti tseketudze tione kuti amai ava after tataura dare vanganogara papi baba vakaramba vakati handikwanisi kuenda naye nokuti vane chiitiko chaitika izvozvi chiritori neunyoro hanzvadzi yavanga arimo tikataura naye akati handikwanisi kuzogara nekuda kwehistory yakabva kumashure sezvaataura sisi vavo vavanotedzana navo vakanga varipo zvakare vanogara kumadziyo vakati handikwanisi zvakare kuita sei kuti nditore hama yangu indi inonogara naye imimi sabhuku mucheketei tikati sabhuku tikati dai zvaibvira kuri kare kare kekuti papa nematumba kana kuti maguest house ekudarai aidza masabhuku munonzi arasika ngaanorara uko adai ngaanorara uko asi ndikati ini sezvo pane nyaya inorema kudai handikwanisi kunge ndichigara navo asi ndada kuti nyaya iyi mboenda kuvakuru vangu kuna mambo kana vazotonga kuti sezvo vashaya pekugara sabhuku kugara navo kuti zvinobuda here asi chokwadi ndechekuti mambo daida kuti tibatsirwe unyoro huno kuti kuite peace kumba uku uyezve ava vagare panzvimbo iri safe nokuti zvakutonetsa kuti izvino zvakadzokera imo mumusha mahondo pakawanikwa chinowanika panotinetsei uyezve pamba pavari kugara amai avo vanhu vakavatora kuti vagare pamba ipapa vanhu ivava havasi kumboteerera ndikavaona vane vemukoma wangu shona kuti vakomana noninga nevana mumba mavari kugara imomo muridzi ari kugara ipapo ndakati nini handigone kutaura naamai avo kusvika munhu akavatora kwavakavatora kwachimutaka munhu vagara kwamaganyani auye pano titaure naye kuti naiwe chikonzero nei wakatora uyu munhu ari kugara papako tarisaone zvaapo asi vakaramba vakati hatiuye ipapo nanhasi izvozvo havasi kuuya nekuti kuseri kune dzimwe nyaya dziripo dzavasina kutaura nachitofunga kuti sababa vachadzitaura asi havana kunge vaita sei vadzibudisa pachena
kune matombo ari kuda kuvakwa makuva atizoti makuva acho ndanani akatorwa nevanhu vakatora amai avo akaiswa mumba imomo ane more than 3 years akavharirwa mumba muyemo asati ashandiswa kuti aende paguva nokuti isu chatinoziva kuti vanhu mukatenga matomusoni enyu munouya nawo nhasi adii morarisa panze apa mangwana acho mubva maita sei manaisa but apa ane 3 years akavharirwa mumba. Saka dzimwe mhepo dzese dzemamboka dzinogona kunga dzichisimuka dzichibva naikoko. Saka takuda rubatsiro rwenyu pano changamiro kuti tione gwara rekutibatsire vanhu ava amai handizivi kuti vanoenda kupa nekuti izvozvi takatita zvekutomanikidza kuti ngavambogara ipapo tichimbomirira zuva redare iye wachinya kuvatora achivachengeta ndiye akati aiwa ngavagare mumba imomo tatatomboti vachengeti kuti chifungwa kuti pamwe kunozvisungirira kana kuwaniwatiza asi vakanzi aiwa ngavagare mumba imomo ivo vakavimbisa vakati aiwa ndoda kumirira nyaya yemutombo nekuti nyaya yemuti ndoisiva ndosaka tiri pano mavo tibatsirei atende. Tanzwa muchiti mimi imba iri kugara muzukuru wenyu ihama yenyu. Mwana womukoma ndokuti mwana wangu zviri kutaurwa ndezvechokwadi kutaurwa nasabhuku ndozvechokwadi ukama hausi wokubvunza. Alright. Tiri veropa rimwechete. Saka hama dzenyu idzi dzasiraitiwo futi dziri pamwe chete nadzo nekuti kadziramba kuuya kuzotongwa nesabhuku mumusha kureva kuti vane zvavakasimba nazvo ndizvo zvomambo nokuti ini ndandikagona kumupomedzera nechiparamusha asi zvataurwa nasabhuku ichokwadi nokuti akambobvunzwa kuti zvinhu zvenyu muchazviita rini. Ini ndikaenda kunomubvunza ndikati basa iri muchariita sei, vakataura kuti tiri kumirira kudharweni. Handizoti kudharweni vacho vachauya here after 5 years here matombo ari mumba vekudharweni ndo vakamirirwa. Vakamirira kudharweni. Handizoti makuva aya ari kuno makuva ari kuno. Pane guva remukoma wangu neremukoma wangu nevana nemadzimai acho. Ngati matombo aya anofanira kunge ari 7 nokuti pane dombo riripo rapapa wangu. Saka dombo rapapa wangu ndakavataura ndikati dombo rapapa wangu hamburisa apa ndinongorova nemupinyi ndoenda kujeri mushemushe nokuti imimi pane zvikonzero zvakamboitika pakutanga machera guva iri rababa. Handina kuenda kwamambo, ndaifanira kuno kumhangarira kwamambo asi ndakangozviisa mhana yangu ndikanyara nokuti vakatomboti chera nanhasi uneizvozvi rakacherwa kumusoro kwavo vakangovaka chipoterezo chete achitoda kuisa dombo racho haringaiswa. hani mazoona kuti pasi panoramba handiri mapao hani maona kubuda kwenyita nyaya dzacho. Saka zvakatongonaka kudzinga vese imini munyika medu ndizvo zvakanaka ine muzvivariro here kana ndikatonga ndichiti mese endai kwamakabva ukupikisa aiwa ndati mune mhosva imimi ndimi mune mhosva manje kai imimi ndimi ne mhosva kai imimi vamwe vese vatorina havazukuru imimi ndimi ne mhosva yekuti ndimi varidzi vezvinhu mataura panapa mukati ndimi baba vasara saka hamuna mhosva teerai ndati hamuna mhosva sei vana venyu vakapara mhosva vanouya nadzo kuna baba amai vambositaura futi vakati kana mwana achikutaura kuti uri mwana wogadzimina utonge panapa ndodii kana ndichinzi ndiri mwana wogadzimina utonge ndodii makazoda kuibhendeza yakora yakuchoka iyoyo mhosva iyo musatopa kana mumwe munhu musaende imimi vakuru mukaona zvinezvi vana chaivo tikuvaregerera chiti hanzwa uyu haari rudhositereki muchisoregerera handiti apa asina chinogadzirika ipapo hati mazonaa pasakaitoti handiti haachaziva kuti muri mubereki handiti orit hati muri kuona tsinza renyuka riri kuenda richifa mbichana